chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinowanikwa muna andasonokobvunza ndepapi hatimboshaikwa Bamsoro pasa Fernanda Soni. Wakati iko naye kumamana na mandue. Ye ni wamukutaona naye. Ndilo umwe atate gurutasu. Ndilo zero. Kune vamwe vanongoya kumatare usvika pana sekuru tashu vachidzokera pana sekuru tashu nhasi maita rombo rakanaka masangana neumwe yavo ndizvo nanakwei ndiri kutaura iyi ndisati ndapinda munhau yechikaranga chedu chezuva remugovera ndogara ndichidzokorodza kutaura mwaka nemazuva payoutube apa pangave patiktok kana pafacebook kana pachii pamurigona muchindiona ndotaura ndichiti nina ndina nhamba nhatu kana ina vanoda kubatsirwa neni renhamba imwe chete renhamba chi apana vanizvezvisonga yavosvika pagedha vadaita nzo yaipa 7 Anderson vasenda mane yavo kubva ukamene kwavana chirumanzuku kumukobha vamwe vacho vabva mukobha 7 amene mugweru ndotaura ndichiti mwaka nemazuva kuda kutumira inga pfuma chingave chicha kuda kutumira kwandiri ufanira kutanga waita video call handizvo tikadairana zvinobuda kana ndichipenga ndosiyanazvo ndizvo zvose ndiri kutobudisa energy yangu kutaura nemi but mukutange mukutoignora anobirwa handini ndiwe ihama yako ndoda kuoma chi naro maya vakamba paizvo palutobva kuna vanhu vaya panapa kudarikasa mari vasoya pareception apa nhamba yekutaura kuti izive ende chiri chokwadi amene isiwa amene masita ena achaendawo saka izvo unoona munhu akaisirwa mari anobva director kuti chiuya akatora mari yake anobva tichiuya pana pa7 Anderson ndo pana muharare unosvika uchipinda handizvo unobva usvika imba nemba ine zvayo ka isvika apa vakomana nemagirazi unoona magirazi ari achikudza kuti masita ataziva ende chokwadi anongazingaita sei ndokuti ese masita aneswa mari reception yangu inoaziva ingave ikekeshi word limit mukuru alopaisa on the like ese matransaction ese anoita kuti vanhu vatumira pfuma dzavo vanoaziva handizvo plus pamwe panotanga unyatsokonfema panhamba yandogara ichitaura imwaka nemazuva 078 461 4908 078 461 4908 handizvo
namba iyoyo ukafona direct unodairwa nakumana mabhimbi wayo ukafona video call iri WhatsApp handizvo inovhaya kuneni muridzi weprimis ino inovhaya kunani kuneni direct tateguru tasvo ndokwainouya saka fana kuda kufana nevideo call ufana kutarisira kuanswa neni kana answa nemuzukuru wangu anogona kuti sekuru vane zvavari kuita rega ndivatambidze foni usati kana waita kana transaction kana chii utambidzwa foni sekuru ndotambidzwa foni ndini kana aidha ndizvo pamuzukuru wangu diwe nyora madetails munyorere madetails mutumirewo asi first of all fana tanga waida sei wandoona wataura neni wagutsikana kuti ndivo tateguru tasvo vacho here munhu andaona apa akadzidza ka papolisa amelekchara kuchiko mkoba palekchara pape ndilekchara chache katine baba imwatogara chitaura mwakane mazuva apa honai makata video call here hatina ndikatizoso ifone namba yacho yevideo call mona tinoita here foni haisi kuita nevafana direct yanga apiwa munhu achakutodaira asi kwawanda akutodaira ndi mtown kuita business yangu ko vachibatsira kavana saka ndangotumwa kuti vaise mari paaccount pangu mari yandatoitransfer ndatoisa kuna sekuru tasvo sekuru tasvo vapi sekuru tasvo tinawo panapa vakata foni kuzofona so yakuti pakutara vantu yatisinganzwisike aya mamonya ainizo saka Robert chimbotaurawo iwewe bozi vana toita sei navo vanhu vakuramba vachidzoka pano vachitikubirwa but isi tikutaura isusu kuti vanhu vada kubatsirwa pano pa7 Anderson weva pachannel yaZim News yaRobert Afumane ndizvo whether pachannel yanzi Securitas official ndipo unoona namba yangu papa mawiri yayo handizvo unoona namba inenge yanyorwa padumba unonyamba namba yanyorwa padumba prazipukana matisheta kuona simukati mine makatenda mataura muona sima matisheta akanyorwa futi manamba ezi matisheta kana mwarizatolozovadzoresa akatonyorwa manamba hapana manamba akasiyana namba ndo imwe chete patonzi watash ipapo 7 Anderson azvazona paembe ndopaembe takatonyedza kunyora kuitira iyemi mukuramba muchingoti takaisa mari apa takazoita tini nyaya yacho inodzoka yoramba ichitenderera isingabude zvakanaka handizvo unozouya panapo ita sewabatwa rafu asi usina kubatwa chi rafu nokuda kwokuti pauzopapinda ukataura kuti bandakaisa paa madetails aya vakumananga kuti madetails aya panapa hatina ende for sure hauite sei haupinde zvino amaya achiti pamwe rikati manye kudeni tinohwanda uko zvinokwa kutohwanda kwacho kwakumanya kwacho tinosvikarodza daiwa izi nyamba hatizozive isakutobuda isakutodzoka itamanizetsikesheni mubate vanhu venyu vozi namba ende risingaizivi hapana pamwe anopomere kuenda pane patisingazivi kana dairi namba yendoiziva ndisingaizivi namba yangu day and night ndinayo kana ukafona panamba yangu iyoyi ndinokudaira ndopamadetails kuti mamwe anadza namba handingaite ndoita imwe namba yokutorera mari nokuko mutadza kuya panapa kana watobhadhara mari yako edare of course ufana kutopinda matare kuti ubatsirwe ufana kutoita something handizvo aizvamakatarisira uchinge wabhadhara mari yako unofana kunge uchitopinda matare ubatsirwe zvinenge zvichitambudza nekunetsa ndizvo nai right kirikiti pum imbwa kudonha kana kumhanya ruviro ikanga ndichakuita sei